Mona Lisa, how are you? Mona Lisa. Ah, hey Norma, how are you? I'm good, just missed you and you all missed the old Mona Lisa. What do you mean by the old Mona Lisa? I am the old me. It's just that I feel like I'm being avoided. I know. You haven't been looking happy for the past weeks. What's going on? It's nothing real. Why is it these days you are no longer interested with hanging out with us? What's going on? Norma, you really want to know? Yes, what is it? Okay. Norma, I've missed my periods for the past 2 months. And yeah, I think I'm pregnant. For whom? Norma, you're asking me that question. Obviously, it's for Kudzi. Mona Lisa, Ndobasarema morning after Roro. So have you told him yet? No, I haven't. Actually, Kudzi has changed. He's no longer the same Kudzi I used to know. So what do you want to do? Frankly, I don't even know what to do. Okay, if I was you, What would you do? straight away kunobisa numbuyo. Like, seriously? So you want me to abort? You are joking, right? No, because Wana, Mesa mchuru kuchukoro. And worse, the final exams around the corner. And I don't think both of you are ready to be parents. Come on, Norma. I can't do that. That's just not me. That's just not me. That's Peter saying me. Well, I'll keep the baby and continue with my education after I give birth. Hedi. Ufungwati zviri easy ere izvozvo? Zvongoti unongochengeta mwana uzoti ndozoita zvekuti ndozoenda kuchikoro. Kana usati wadobvisa nhumbi yako ike, usatare nini? Uzotara nini wabvisa nhumbi yako? That's my choice, Norma. Inda kuenda kumba. Saka wakutondisiya. Koruenda kupwa? Ndikuenda kumbakana Norma. And me too, sangati tingafambidzana. Handi, no problem. Urikona tichida. Chakanaka. Sha. Ndoda kunyepera. Norma, sha. Andikuwedza pamwe pandakatofimba Norma paya ndakatoita problem paya. Iwe shereke chiregedza nyaya dzako. Handisomonyepera chandotokuudza chokwadi. Kana sha inangwa mbuzo kupinda mawani Norma yatomuzva zvakanaka. Mutandi murohwa anenge azwa nani. Norma ndinomutya Norma kana wazogara. Kwewo unomutya anenge azvinzwa nani naInorma wacho. Iwe sha madzira anenzeva anonzwa nemiti dzese. Nai, zvakatanga rini kwazvofamba mesa? Chichikuitika? Norma unotaurisa iwewe. Handizombotaurisa chichikuitika. Kuyamba kwako tokuona njani? Kuyamba kwangu zondoona? Ndatongosangana nauyo achiti ndikuyomba kwenyu ndatingoti tibatane tindi tese tisati tofamba tese. Hede, iro zidzorero riri ndorinokufuurira kuti sina basa ere. Indava. Tangobatenawo murwa tikati fambe tese. Imoza irofamba handi friend yako ere. Tiri ndeyani? Yes, can. Tese.
Waburi semba. Kumba kuri bo. Nditori nenyaya yangu ka. Yaibo. Atifambe ndichikuja. Mozoti chi? Mona Lisa ane nhumbu. Serious? Iwe. Iwe ndiwe shamwari yakudzikayo. Unotonyatsobvunzisisa ako kudzi kuti chii chiri kuitika. Uda uvhare. Kwazvo musasei neasikana. Mona Lisa yeka ameno akararana kudzi. Saka ane nhumbu ndamuzoti abvise ari kuramba sikai munozvonose. But sure anofanira kubvisa. Afanira kubvisa bhozika vachiri kuenda kuchikoro. Pakubvisa paite manje. Pakubvisa paite chikwe. Kwakafa. Kufa kwakuita sei? Zviri paviri kazve. Iwe anditi achiri kuenda kuchikoro ere? Aiwa, mwana wake ndinozokondinya nechikoro. Nhumbu ngaibviswe. Nhumbu ngaibviswe. Zvenyakomana zvekuti chichika izvo ndezvenyizvo. Nhumbu ngaibviswe. Nekuti amai vacho ka vachamba mese vakatozvinzwa pavari kokoko natete wacho ameno. Hazvibude pazvauri kutaura iwewe. Kondarama di. Jama. Muita sei? Zviri kudii? Hapana. Sema leo. Hapana, mamusingabatike ka this days. Aiwa, ndikubatika chama ndiripo. Apa mamuchibaya kubhora ka? Ndatoti nditombovaraidza zvangu 2 minutes. Komukupinda neipi ka this days? Ko Germany ko yandiri kunzwa kamarira kama street German. Kochi kona German? German makanyanya German. Kochi? Hamuzoziziva ndirironza kuti bhebhi renyu rane nhumbu ka German. Nhumbu yani manje? Asi yani German unze kwenyu. But mdhara imimi makazvinzwa rini? German zvatone 3 months nyaya itofamba. 3 months? 3 months German ndachokutsvaka ira. Uchara zve 3 months ukuthi dai bhebhi rari rangu dari sinotondudza kare. Meano German yamuri kupinda nayo boss bhebhi totaura kuti pa 2 weeks totera muri totizirwa German. Iyo German saka chitomonibatsira kufunga saka uda kutiita sei manje? German chatopototora bhebhi boss 3 months zatowanda kai. Kutora bhebhi? German. Iwe momzi yangu funga kuti inozvivarire lezi. German pakatoipa. Afanike ari mudhara ndobva atotiti wakutongozvimiririra wega because ndendatone mukadzi kapa ndendatone kuti kudii German boss bhebhi totaura kuti nhumbu itoripo plus pakatoipa padhera hanza pazogarika chichi. Mudhara nhumbu inotobviswa mudhara izvi ndosingatomonetse ma 2 minutes. German imimi noitoripo mutongotora mukadzi motongogara naye kana mutokondinya zvekufatika mudhara mungudzwa kuti mimi dai muri imimi maitora mukadzi mogara naye. German ndozvipo kasa muri maita sei German? Ini German ina hanzi kutora mukadzi kutongobvisa nhumbu zvakatoenda. German pakatoipa boss bhebhi renyu ka totaura kuti 3 months zatokwana apa hameno chichi apa hanzi hamusi kubatikira mazuva ano hameno pamwe mauda kuramba nhumbu German. German 3 months dzanyanyisa. German totora bhebhi boss ndoona itoripo. Mudhara zvekutora bhebhi ndosingaite manje because momzi namudhara ka vanenge vakutongondisiya vakutongoti wakuzvitira yako wega ndandowane mhuri. Ina nditozive pekutotangira ndichitori munhu ada kutochengetwawo zva. Saka pakaipa German mene toronga ripizano boss bhebhi ritotaura kuti pakatoipa. Mudhara ukona chi isi totongobvisisa nhumbu isha because ina ndikamboite mukadzi sera rangu. Pakaipa handiti maitotsovana naro boss munhu wese aritochiziva German boss handi maitsovana naro mumastreet vanhu vachiona paya German. German ina handisi kutora bhebhi nhumbu ngaitobva zvakatoenda. Ukona chi mangwana unotouya totoita plan panapa tosvika kune munhu tomudza kuti chi isusu nhumbu chi hatisi kuida ngaibve totobvisa nhumbu. Saka bo German tongoona titoita sei? Alright boya. Saka uchitomboita zvekubhora nanchatobaya because nyaya dzautondudza ndakutobaya. Bo German. Kudzika mwana wevanhu ane nhumbu otoona hako toaita plan pachitori padhuze
kudzi yesikana. Utaramba wakatotinyararira tutara newe satange chitune ipapa. Iwe kudzi. Ai mnyararai man mukuita noise ndo zvamafambira panape. Yo. Tunataka kukubatsira kuzokuita noise. Ah kutibatsira newe baba tibirira. Aizwa Noma. Chi. Tibatsiroga pamuntu longazive no batsirwa ona ngokuda kuvisa wezi kuza ina ndingambozvikwanisa. Bara itoda batsirwa. Twenda kune vamwe amai ndokumusoro uko. Wow, ndichanoatira kwabata. Ndachakwanisa kundipa mushonga iwoyo. Then ndotara na Mona Lisa wacho. Oro else ndakutoita zvekutomudhraga kuti asazviziva. Ah unenge watobatsira boza azongogara naye handozvikwanisa. Asi wewe waimbonyatsofunge iwe. Ah mino shaenda satombofunga panguva yacho kuti. Alright. Ndichanoaona chi momuzi wacho nevavo. Ndotaura then ndotaura na Mona Lisa wacho. Ndomudhraga. Ah unenge watobatsira thanks. Sera, ngatibai. You are safe. Nini? Chikafu chetu. Alright. Okay. Chemwe chichirudzi.